say guys for the people chiri kuno kwali park sina engineer uko tanga nasekuru benzo ava engineer mbomurusai vanhu ndaba juice guys for the people this is our engineer makadi mashemanzi mashamarienzi saka muzorana saka pamunita kukanda ka make sure kuti murana ma fish line fish dzakatarana so apa ona takaita setting out chedi so nakosa kuti ndikwanise kuita anything because takazobva kuno kule tichiseta zvese zvamukuona zvese izvi so makomba edu ndo amukuona kumashure ukuku ise cottage tutanga nayo saka zvakadero mamwe makomba atopera zvangona engineer kana komba iro sendari yari ndandiriwanira masazo kangana ndi ndiro rimwe gomba atopera iro iri kune 1 ne1 saka ngomati ndangomari akadi akasangana backside kunoona oya kuno ana makomba rapo amozviona anofana mangwana toita madira waya yakuside kuno kuzvakare mamwe asara apa iri ratotangwa iri amukuona iri toya kuno toenda apa yapa mamwe makomba futi especial foundation chechodonda then ndakuside kumberi uko So guys, for the people of this special foundation tatozvipaba zvisefani hamozviona sapa mangwana takutotanga kutodira simbi dzedu dziri kuona magedhi akutanga kugadzirwa vanhu vakashandisa pasatari yedu ndomazisimba anouya akadai muonesai ndosimbi dzatoshandisa dzose idzodzo neuku sedzo hadzina mategi zvemi uya kunoona dzose idzo nedzodzo idzo handimozvona dzichasungisa dzese idzi dzimwe idzi dzitarisa ona zvakaita zimbiri uri simbudzi indapadhizi auri simbudzi madima che ai quality remataimwa yacho nari mukati umu saka ndizvo zvine timba yedu iyo yatichashandisa panapo because sakati hati kutobuda kushandisa mabricks then mabhara tazonotora 2 kuya kwataiva kunotoni kuya tazonoshandisa 2 yedu aya tikati tichitanga kudira mangwana kuna kubheki uko sekuru bhenzi wachambotara nani nainjiniya vari kudada vakagona vakaita good boy hamozviona akapasa otokunda maengineering basa hapana zvinamboiti saka guys for the people tisi kuno ndizvozvo dandarova futi guys zvakaoma one day I'll tell you a story time yakaitika behind the scenes kuna chakanaka ndakanga tiri mustress hambozviona manje but anyway guys for the people ndizvozvo we are actually praying kuti zvoni zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka mvura isati bata tibate tatobuda boss makomba edu mashoma and also zviri kufamba akutopera kutochekwa simbi mangwanani ngachitosunga pano then nekutotanga kudira timangwana kasikarizvi zvozvo guys for the people bye bye.